lineage Bible rangu rinoti ndokupa wambopunzana kune rimwe rugwaro rekumashure vanga vambopepedza kupunzana zvikanzi nhai tenzi wangu murayiro waMozisi wakanyora uchiti ndikafa ndisina kuita mwana munin'ina wangu anogona kutora vanoti ogara nhaka kumukadzi wangu kana agara nhaka munin'ina wangu akafa futi akazofa uye akazofa pasina arora kana taakudenga mudzimai unenge wani ndokupa Jesu ati kuno kwauya bhururu hakusina wanangu. Unoziva kune vanhu vane mweya wechihuri wekuti tu ada kutondohurira kudenga izvi zvikwanisa kuti ndikafa kudenga iona kuyatondohura zvakanaka nako. Kuna vanhu vane mweya wechihuri uda kundohurira pamberi paJehovha kudenga uko hakuna chihure bhururu. Uko hakuhuriwa kwatakuenda uko munohura muri panapa. Sandityira ndolanguage yekukuruzedika sadobo nityira kana sandityira tauya takatoina matira panapa. Lokupa vakomana vabvunza nekuti kune shasha dzaida kudana nevanhu vadzisina kudanana navo dzikati kana ndaakudenga ndozonyatsa kundomupimba nekuti anga aroorwa nanhingi asi handina kuzoona mukana wokumutora saka kana ndafa ndomuindira kudenga ikoko zvikanzi kuno hakuna wana kuno kudenga hakuna izvozvo zvendezvepanyika ipapo. Lokupa vakomana varohwa nehana regari babatsira vanasikana vanerana dai bhurera raiziva kuti kufidwa neusiku kuti rigone kudyika raigona kungotsanya. Regani papame dai bhurera raiziva kuti kufidwa neusiku kuti rigone kudyika raigona kungotitsanyira. Mwanasikana dai waiziva kuti ma-airtime auri kupiwa mari dzokurukisa musoro nemaziso zviya zvezvuku zviya nemafamina nechizvozvo nemaponzi nekutengerwa mitodo nezvinezvi kuti usimbe ugone kudyika. Zvimwe zvinhu ramba mwanasikana unopedzwa nemadharaya unopedzwa nemakure usaitwa mweya webhurera wekungofidwa ramba kufidwa. Vanondibhadharira rendi saka utazotadza kaenda kudakana kuda kwerendi shandaka nemaoko ako inde uchita kunge Razari wewe anomukira pamadhoo evanhu. Iye mhuri yake haifite pamama anenge aine vana nevazukuru anenge anavo asi havachengeti wofunga kuti nekuti ndindiri kurira ndini girlfriend iye uri bhurera kuti ugone kudyika musikisi wikisi marambwa pati mapera zvawarusa zvinhu zveupenyu hwese musikisi wikisi dzawangofidwa mweya webhurera kuda ngodyika uda ngofidha kumfidha kuti ukasire kudyika. Wadiko wauya kuna Jesu mwanasikana, wadiko wauya kuna Jesu ipapo kanenge kari form 2 kane wakomana 7 chiform 2 chine wakomana 7 chiform 2 chine 7 kitakufuma nevakomana vamwe vachifuma nemari vakafuma nevarume vevanhu zvekuti unotodzwa kuti ndovaramba sei. Imomo mune zvimwe zvivakomana zviri muno zvinoitwa kurotwa kwauya girlfriend. Vamwe vari kurota vachinda UK, vamwe vari kurota vachinda Australia, vamwe vari kurota icho chinoita kuti mukauto mapinda girlfriend iwe rota hope sedzaJosefa anorota ari mambo kwete kurota maboyfriend nemagirlfriend. Mweya uyu ngaupere. Wadiwo uya kuna Jesu bhurura watirotera hope dziri nane. Chakavata so chinozwa kuti uko kwauya iri kurinda kwauya iri kupisa. Kuzoita testimony kune dzimwe shamwari ini wangu ndakatomurota marota vanganini. Mwari haana confusion. Ndimwari rudzi wakurotesa Sabina, wokurotesa Georgina, wokurotesa Silvia, wokurotesa Tambudzai, wokurotesa Nyasha, wokurotesa Tinasha. Hatina mwari wa confusion. Ndimweya wava
wauya kunaishe namambo weupenyu wako. Akazenda karoti haikoniformation iyo, hakuna confirmation yakare yabva kuna Sata kuti urambe denga, yabva kuna Sata